government donated 500,000 to the Palestinian people through the United Nations Relief and Works Agent. HE President Mnangagwa authorized the allocation of funds specifically for Gaza suffering population as assistance. Tasangana zvekare paKulen TV isa gun salute nekuti nyaya dzatotanga right muri yeZimbabwe. Nyaya ndiri kuona pano pari kunzi Zimba kana kuti mazimba kana kuti nyika yedu yekuzimba iri kunzi yadoneta 500,000 ndo half ye-million iri kunzi yadonetwa izvezvo kutotaura kwatotoitekwe zvinezvi ndo 500,000 iri kunzi yakadonetwa but ameno chiri kundinesa manje kuti maresources edu isu senyika akwana here because pana paruto nyika yacho iri kutokumbirawo kuti tudo kana 2 billion kuti mbokavha ngirikini yatitori nayo because itori pakuremerwawo. Zvakafanira kuti wabva kudheni kwakwe uchiti hauna mari yehupfu uri kuunganidza mari yehupfu right pakatorema handina hupfu panapa ubva watosanganawo kana nemwe mufesi wako ubva hana mbokukumbira no ubva ngonzwa kana kaproblemu kake kari kusangana nako wototora mari yayo wotomupa. It's like wotowedzera kuhafura pane shoma yeunayo yacho iyoyo. Ndo situation iri kuti kana kuti ongoenda wosvika wabva kumba kwakwe kusina chikafu wotosvika wakutonogocha negirlfriend but zvangu handisi kuti ndo situation exactly iripo maexamples atiri kufananidzira panapa kuti mari yedu yenyika ikati nyika yedu itori pakuremerwa iri kutotsvagawo 2 billion yakutombodoneta. Saka apa orati zviri kureva here kuti iyo nyika yacho pachayo ikanyatsosqueezwa makona ese inayo here mari yeri kukumbira iyi because tikada kutarisa kana even mota dzekupowana dzisi kumira kupowana mota dzazodhura tikada kubatanidza tumari twese toto tikada kutorerana tumabhenzi twese tunowana fandani toto handina zvangu kumakana fandani handina hangu garage nafandani but ndiri kuti tikambotorerana tumota twese toto twakatengerwa vanhu toto ana jamfreza ana vakawanda vese vakatengerwa tumota twese toto nemapuraizi atwese makatunzwa mapuraizi aito tombobatanidza pakuisa pachibage papa hazvitifambire here because nyika iri kutokumbira iri pakukumbira izvezvi kuti at least 2 billion tikangoonawo 2 billion bo tinoyambuka pachibage apa because tiri pakuremerwa but izvezvo nyika yacho yakutodoneta kune zvimwe zvinhu zvinongotivhiringidzawo zvinotitemesa musoro pamwe nyaya yekuti isusu ndosaka tisingati president because hatinyatsonzwisisa kuti zvinhu zvacho zvinofambiswa sei kuti unomboita uchipawo uchiita sei kana kuti kupawo kuiskiri rekuraura dzimwe nyika iri kuti zvinzi tsitsi dzirimo muZimbabwe ndo pakutinetsa. Tell me what you think but chimbondiudzai zvinoreve chini 500,000 kudoneta iyo nyika itori pakuremerwawo iri kutodawo ngirikini iri kutodawo rubatsiro yombotanga yabatsira dzimwe nyika orati ko ikasabatsira inoshorwa here kunzi haina zvayaita uyu atongomubvunzawo zvavo.